bandi panachera muziro munge maya wari kubundirwa wachinongedza kuti ndiye akauraya amene uzoaitaura waipuma uyu mataso saka patakaenda nawo kuna chera uyu murume uyu anonzi Isaiah Mataso wakanzi haana mhosva na chera asi chera wakakurudzira kuti mhuri yekwaMataso yacho iungane semhuri yese iudzwe zviri kuitika mukati memusha wavo wese. Saka mai ava wakanzi vanoda kutobatsirwawo sekubudirwa kwari vada kutobatsirwawo pane mweya wavo timangoti mweya yatsvina mhepo yakaipa inenge kutosairirwawo kuti ataurewo ndo mamira zvakaita. Saka wakabatsirwa here mbuya haana kutaura kwavo zvakaitwa manje uyu Mataso uyu akuti auda kuti unenge akuda kukwira macharges akayaita apinza kuna mbuya ngoti wakachenesa asi kuungana yana Mataso yacho kuti ichiuye pana mbuya irondedzerwa kuti tinozoita macharges iwayo haisati yapera makaita munhu wani itai vamwe 2 ndikuti tinyasozwa kuti makachiri pamusoro mangu nyaya yakaitika ndeyekuti inini makazi kuti musi wa6 mozouya sefamily yese vari Mataso wese saka musi wa6 uya uyu hapana akadiniba akauya tikauyazve musi wa28 musi wa28 vasina kuya tiziva nokuti wakati vamwe vacho vari kuenda kuchechi tichakumbira kuti kuchechi takumbira kuti tochiuya sebhuru saka takazoya zvemusi wa28 June tauya 28 June hapana futi akadiniba akauya kuti tikwanise kupedzisa saka tatine futi nyaya yekuti mukadzi uyu waibudirwa nemunhu akaurayiwa namukoma saka mukoma iwawo manga mati zvevazive futi saka ndipo takazoti musi wa28 paya takazopuwa masamoni ekuti endai mowape nekuti wakuramba kuuya kuti tipedzise chiisenya saka mukoma vaya vagasi vanenge vauya naumwe mukoma watakati kuti nyaya isenzi iridikanwa vanhu vese asi varume wake maiguru ava wanga ari suppose kunga aripo ari kuti tinoda kuti tiungane sefamily ticheresane tese sezvakataurwa nemi muchiti munouya nachihera wakati munouya saka zvese zvakagonekana hapana saka pandisunzwisana muti vanhu vakanaidzwera halo vana Mataso vakanaidzwera pamusoro imene panhau yedu nababa mena takabuda rozi tapiwa Janaso kandidzibati takabuda panze apo tikaenda kuna Chihera tasvika kuna Chihera pakataurwa nhau yekuti baba munini ava wane shamwari yavo yaishanda naye mhuri kwemakumbo yakatsakatika mweya iwowo weshamwari yavo ndo wakatorwa mumba mangu undishungurudza nemhuri saka mundipa maripoti akasiyana saka zvitaurwa ndibaba munini hazvisizo zvakataurwa kunze akanga aripo uyo asiye mukomana anga aripo akanga aripo murume wangu inini saka ndawasiya zviri kutaurwa na mai wakwete ndoya imwe hakuna zvakadaro nhau yakataurwa kunze uko kana muchitoda tiudzoka futi kuna Chihera nhau yakataurwa kunze kuna Chihera kana mautanga kukwidza pakaitira panzapa endai panze zokai futi panze apa akakudzana pana vaimanga pamasipendera mautakorotsaura vakatosiyana ipo nyaya iripo ndeyekuti pakatozi mufiyeyo ada kuti udaidzwa ada kuti adaidzwa ada kuti munhu akamuuraya mufiyeyo egara aizi shamwari yavo baba uya Ormi, tapi endai aiwa uyu nikiika mambo kati unoswera tikutendereza atiratiudzoka pakuchiro chimwe murikuzisei aiwa pamusoro ndo nyaya tatikuti ona izveinini Inopera banyaya amuzobhadhara chimba ikosiyana amuzobhadhara chimba
Ino mutore chirota msubana. Saka chimwenda paside chirota uye muno. Mina paside. Dota zuyi muno. Wamweswa pedza. Next.